On a number of occasions, we have seen some videos of Zvorwadza, the chairman of the National Vendors Union of Zimbabwe, demonstrating at various venues on different occasions. And we have seen police come to pick him up and beating him left, right and center. But Sten is not deterred. He has decided to take the police head-on by going to the Harare Central Police Station and demonstrating in front of the police station. We'll give you an audio recording of the press conference he took before he went to meet the police face-to-face. Sten Zvorwadza for you. Se marginalist kuti mafana na nema soja kwenda muhondo. It is not the usual journalism yamunoziva in civilized nations ukuthi a journalist has the right to do what they have to do. For the first time in the history of Zimbabwe, we have decided to take head-on Mapurisa right by their doorstep, right by their gate, because all their abuses are being talked about or being spoken about in the trenches, out there on the streets, on other areas where they don't operate from. So we have seen it fit, putting our campaign is a campaign to promote peace in Zimbabwe, to promote peace in a militarized state. Saka, we therefore call upon my journalists to be very vigilant. I know you carry the scars, and some of you have already been beaten up in the past, and some of you have been detained. But today's demonstration is different because we want to go straight by their doorstep at 11. We have advertised it, we have put it on my newspapers, we have communicated with them that we are coming, so they are aware, and I'm sure they've also created their own defense or their cluster. But today's demo is not going to be easy to crash because we want to show them that we are angry Zimbabweans. It will be very peaceful because we continue to give flowers and we continue to promote this flower a campaign to all citizens, to all Zimbabweans across the nation. So, Patson, you can raise critical issues about this flower. Yeah, well, I think for the past 36 years, what Mugabe and his surrogates have managed to do is to instill fear and also hatred amongst Zimbabweans. And this also we reckon with the way forward for the nation is premised on the fundamentals of love. In as much as we have suffered, in as much as we have endured oppression at the hands of Mugabe and his people, I'm sure it is incumbent on us to show them the way, the love way. And so as leaders in our own respect, in our own rights, we are actually taking the onus upon ourselves to calibrate the nation on the way of love, because we do believe that love conquers all. And so in my view, that is essentially the sum total of what this is all about. We do not want war in this nation. Of course, we know whatever they are doing, whatever they've done, they've been trying to push us to a point where we say we are in a war situation. But we do not want that. We want peace, we want love, we want a Zimbabwe where we are able to express ourselves and still live peacefully after expressing ourselves. Not a Zimbabwe where we treated in this morbid way after expressing yourself. For example, with Dzamara, they took him. Why did they take him? Simply because he chose to express himself. And so that is not the Zimbabwe we want. We want a Zimbabwe. I don't agree with you and what you've done or what you're doing in Zimbabwe. We still can enjoy our lives. And they enjoy their life, we enjoy our lives. That's essentially what I would say at this juncture. Because this is a demonstration, a brief conference. If there are any critical questions, we can attend, but I think the bigger picture will come out after the demonstration, because we are preparing to go.
and we would encourage you to be there first before us, because you are fighting a particular angle of war that is very critical. Some say hondo inorwa nevanooneka, but the intelligent ones say hondo inorwa nevanhu vamwe vamusingafe makaziva, nevamwe vanhu vamunofunga kuti havasi kurwa hondo asi vari kurwa hondo. Journalists, for example, you are fighting the biggest war of our time by protecting those who are on the front line. And a lot of people think vanhu vanongonyora mapepa nemakamera, they are not useful. But I tell you, the angle that you are fighting from is that angle that I would give maybe 90%, and we are doing 10%. Because if you were not there, I tell you, some of us, our ears would have been forgotten about and maybe chopped off. Our hands could have been, in tatters. Maybe my hand could have been even worse off than that one that you saw for the, for the president. His is slightly different from mine. But look, I tell you, you are protecting us to have our hands get there. Nasi tikuenda ku Harare Central kunoratidzira pamberi pemapurisa tichivadzidzisa rudo nerunyararo, nokuti tiri kuti this flower isimbu yekuofa kana kuti kupa rudo, tidzidzisane rudo muZimbabwe. Asi tinoziva kunguva yese mapurisa vanoshandiswa an extension kana kuti chikamu cheZANU-PF, vanoshandiswa nehurumende kuti vadzvinyirire macitizens. Isisu nhasi tazvipira kuti ite demonstration yekutanga ichaitirwa pamusuwo pavo. Ende taitira pamusuwo pavo, tiri kuti demonstration iyi haisi kuzokwanisa kuti vaibvise kana kuiparadza muchinguva chidiki. Tichatowirirana kuti taakubva tapedza zvatafambira. Patichaita zvinhu izvi tiri kuzviita in a peaceful manner, nokuti tinenge tiri kupa vanhu maruva erudo. Tichapa mapurisa nekuti tiri kuziva kuti ndo vanga vane mhodzi yeviolence. Pese pari kutanga violence, mukana pakaita protest, pakatanga violence, mapurisa ndo vari kutanga violence, ndo vanhu panoprovoka kuti paitike bongozozo. Saka nokudaro zuva ranhasi izuva rakakosha rekuti tiratidze mapurisa kuti hatisi kukutyai. Ndichizvitora inini pachangu nezuro chaiche ndabuda muchipatara paAvenues Clinic apo, vakandirova nezuro, asi nhasi ndiri kuenda paCentral Police Station kuvaratidza kuti haugone kukuvadza nyama ichibva yatadza kuita zvainoita. Vanenge vabudirira vakasvika pakukuvadza inonzi passion. Muri kuzvinzwa ipa? Passion ndo inoita kuti zvinhu zvienderere mberi, nekuti iwe mwoyo wako uri kuti kudii, emotion iri kuti kudii. Saka kusvika vasvika papassion nepaemotion, vanenge vandikunda. Izvi zvokuti vazorova ruoko rwazvimba, vazorova gotsi iri rabva razvimba, hazvina chazvinotadzisa, nokuti struggle inoenderera mberi. Ende varova gotsi rangu, vachipedza kurova gotsi rangu, nyange ndikanzaita incapacitated ndatadza kuenda, pane vamwe vari kuona macomrades vanosimudzira vogozviita even much powerful than I could have done, because zviri kuitika musociety ndemekuti pane vanhu vari kugona kuita kufamba nestruggle, asi vanhu ava havasi kugona kuti vazviite nekutyisidzirwa nekutya, asi nekuona mamacomrades achimira. Muri kuona pachanyuka vamwe vanhu vachashamisa Zimbabwe, asati avaona mayouth vechidiki vachanyuka zvokuti isusu tinenge takutovadzora kuti vakomana madarirei, madii kuti mudzoke vakomana, manyanyisa, nokuti zvinhu kwatiri kuenda Zimbabwe haisati yaona zvaichaona. Ndosaka nhasi tiri kuenda paCentral. Imimi majournalist ndinokukumbirai kuti muvewo as careful and as vigilant, nokuti hamusi kunotora nhau munyika ine civilization kana kuti inoziva kuti kodzero dzavanhu dzinotedzerwa sei. Saka nokudaro muri kurwawo hondo neimwewo nzira yevazhinji havaone kuti muri kurwa hondo iyoyo, asi isi tinoziva kuti hondo yamuri kurwa ihondo inotyisa, ende ihondo inofanira kutendwa. Kana ndichikupai zvikamu panonzi mapercentage paipai, muri kurwa 90% of the war muZimbabwe, 10% ndio iri kurwa nemaactivists. Tikatarisa hondo yedu, pane vamwe vanhu vakafa, vamwe vakadisappear, vasiri kuzivikanwa kuti vari kupi. Vanhu iyo vakarwa hondo inotyisa, asi pari zvino isi tiripo tiri kuda kuti ka 10% kedu ikapo tikwanise kuunza runyararo, tikwanise kuunza sanity, tikwanise kubvisa mainjustice, tigone kuti zvese zvatiri kuchema kumbunyikidzwa kwatiri kuita kwese kubudirire.
kutaura kwaita mukoma wangu Zvorwadza, nyika yedu hatingati, regai nditi tiri independent but hatina rusunungu. I'm sure from 1980 takafundiswa kuti kuva independent zvakafanana nekuva neusungu, but kaonero kangu chakakwanisa kuitika pana 1980 kusvika tisvike patiri panapa nchokuti pakangochinjwa simba kubva kune vachena kuenda kune vatema, asi udzvanyerere nekumbunyikidzwa hazvina kuchinja munyika yeZimbabwe. So isusu tichiona mufananidzo sevanezvouyo zvinotiratidza izvo kuti tine basa. Sekutaura kwataita, basa redu isusu rare kuratidza nyika nzira inofanirwa kufamba, yaye kuratidza ivo mapurisa ndosaka tiri kuenda kwavari kuti tivaratidze no, tiri maZimbabweans tese, kaonero kafungiro nekaitiro kangasiyana, asi uri mukoma wangu, uri sisi wangu, uri munun'una wangu, uri baba wangu, uri mai wangu. Izvozvo ndo zvinofanira kunge zvakatiumbiridza nekutibatanidza senyika, tisingazosvike pakurovana nekuti kafungiro kedu nekaonero kedu kasiyana. Of course sanezuro paya pana vamwe vanotofunga kuti zveshuwa mabond notes anodikanwa, pana vamwe vanofunga kuti mabond notes ndio atiri kufanira kunge tichitora senyika kuti tiende mberi. Kafungiro kawo handitika isusu hatikwanise kutora matombo totanga kuataka nekuti wafunga kafungiro ikako. Kaivo havafanirwa kudaro nekuti tafunga kafungiro ikako. Isusu at the end of the day tese tiri maZimbabweans, and ichochocho ndo chinofanira kutibatanidza pane zvese zvatinenge tichiita. Saka kaitiro kakaitwa nezuro zvinhu zvinoshoropodzeka. Hatidi Zimbabwe yakadaro, toda kuti vana vedu isusu vakure muZimbabwe nekuti vanenge vane freedom of expression. Ndichitsinhira kubva pari kutaura munin'ina wangu Patson Dzamara, ndinoona kuti mapurisa veZimbabwe havasi kungoshora macitizens chete, vari kushora kana iye president weZimbabwe. Nokuti president weZimbabwe pa2013 akasaina constitution iyeyi achiti mutemo mukuru wenyika, zvichireva kuti iyewo akawirirana nazvo zviri kuitwa. Asi mapurisa veZimbabwe vari kumuratidza kuti iwewo president Mugabe, zvichida vari kushora president wedu nekuda kuona kuti ruoko rwavo runenge rwanyanya kurwadziwa zvakanyanya handizivi. Vakuchidzoka vachiratidza disrespect to the president by conflicting section 58 ne59 zveconstitution, because president nerimwe rutivi vari kutaura kuti ndatendera vana veZimbabwe kuti you have right to assemble pa section 58 in the association, you have right to demonstrate and petition pa section 59, but mapurisa eZimbabwe vari kutaura kuti ano vamugabe to hell with that thinking. Muri kunzwa? That's exactly what this is saying, because president wakasaina constitution here. So the police are actually saying to the president to hell with you, and it is we are going to do what we want. So the police are actually showing the highest level of disrespect to the president of the Republic of Zimbabwe. So ndinechokwadi kuti vanhu vari kumhanyiswa vachitiza, asi tine mumwe munhu ari kushorwa zvisina nakamboona ari vamugabe, nokuti vamugabe havasina control, havasina power. Mapurisa waunozviti iwe uya commander in chief we-defense forces and all security services, vanhu vauri kuti uri commander wavo vokushora kusvika ipapo, iwe uri kuti no, musamhanyise vanhu, siyai vanhu vaite, iwo mhanyisa. Zvikureva kuti you are now a useless president in the republic. The president of Zimbabwe is now a useless president in the republic, because he is even being condemned nekushorwa nevanhu vanofanira kuti vamurespect nekumupa chimiro. Isisu hatitsvage tsamba kumapurisa, takavazivisa kuti tine demonstration musi wa18, takavazivisa kare kare mwedzi wapera, ende kuvazivisa chikamu chekuti vagare vakangoziva, zvichida vanenge vachida kutipowo mapurisa anotichengetedza, zvichida vanenge vachidawo kuyowo kuzivawo part of it, because chandiri kuziva ndechekuti mauniform yachabviswa nerimwe zuva vanhu vachijoina vaprotest. Asi tsika yekuti mapurisa vanopiwa mbiri yekuti vanobvumidza demonstration zviri illegal. Ini ndoda kuedza kushora zvikuru sei muZimbabwe wega wega anono apply permission from the police, anyimwa permission oenda ku high court kunoti anopiwa authority from the high court.
mukazvitarisa high court haisi kufa yakanyima demonstration, zvichireva kuti mimi vari kunoaplya izvozvo vari kuita legitimize the illegal. Muri kupanzwa ipapo, vari kulegitimize zvinhu zviri illegal. Saka tiri kuda kuti maZimbabweans ese tinzwisise kuti mutemo wedu wakajeka. Mapurisa havasiri vanofanira kutendera demonstration. Mapurisa vanofanira kungogona chete kuuya kuzotibatsira for security reasons, ndo muchidimbu. Ende zvatichaita kwamuri majournalists ndikuda kuti mukapedza kutora nhau dzenyu ndokuudzai mafambiro amuchaita sei amuchaita kuti mukwanise kusvika panzvimbo zvakanaka uye midziyo yenyu isakwanise kutorwa, munge makachengetedzeka futi pamunenge muri ipapo, nokuti hatisi kuda kuti unhu hwemapurisa tinohuziva. Maybe kutsinhira mashoko ambotaurwa nemukoma ekutenda kwamuri nekuti dai musipo yenu majournalists vanotapa, I'm sure tingadai tiri pane chimwe chidanho isusu vanomirawo tichidzivisa mbunyikidzo munyika yedu. So tinokutendai nebasa ramuri kutiitira. We really appreciate what you are doing and keep it up, guys. Thank you so much for that. The world has got to know what is happening, and if we do not tell our story, who will tell our story? So I mean, you're critical to us, it's very important to us. This has got to be known. Everything that considering what dealer now, it has got to be brought out, and thank you for that from the bottom of our hearts. Thank you. Something very critical chandinofunga kuti imi semajournalist mufanira kuti mutibatsirewo. Tine taita dambudziko, ZANU-PF yakacreata Facebook page yangu inini yakanzi Steni Zvorwadza. That Facebook page iri kuadministrwa nemuZANU. Ukangoposta anything chekuratidza kuti taziva kuti Facebook iyi haine ina Zvorwadza, Facebook information yori kubva vaideleta wobva vaibvisa. Ende pavari kulaika vanhu vari kuti vakalaika vanhu, munhu mumwe wanenge vaziva kuti uyo ari kuda kulaika but imwe munhu anozikanwa vanobva vamubloka. Saka ndiri kukumbira as majournalists kuti muzvitaure kuti pane Facebook yaSteni Zvorwadza haisi yake, pane vanhu vari kuda kungozama kuadministra Facebook iyoyo, nekumberi uko zongoitawo zvavanoda kuita nayo hatizive. Saka zvimwe zvezvinhu zvamunofanira kuti muzive zviri kuitika pai muenvironment yedu yatiri kurwa. Saka nguva dzedu izvozvi dzinenge dzakunanadzira kuenda ku10:30, tasarwa nenguva dzingangoita 30 minutes kuti tisvike panzvimbo. Kana pasina mumwe mubvunzo taichikumbira kuti mimi mungouya ndongokupai briefing munext move mangosimuka muchifamba. Kana iripo mubvunzo tobva taitambira. What is your correct Facebook? Inini ndakatoadviswa kuti ndisarane Facebook. Saka Facebook iri kushanda ipapo iri kunzi STEN Zvorwadza, Steni Zvorwadza. But the actual Facebook ndakanzi ndisarane Facebook, ndisarane Twitter, because ndakaadviswa nevanhu vanga vari kuziva kuti ma-repercussions azvichaita especially at this time ndezvipi. Saka tichazongoita ma-adjustments and let you know kuti tiri kurana zvipi. The spelling yakushandisa is STEN. Ndizvozvo. STEN. Yeah. So handina Facebook. Handina Facebook, handina Twitter. Inenge yakavhurwa musi wa11 but ikutoincrease likes zvese zvekuiti inenge yaitomaezviva mafoni yaito kuma540 by now aitoi pamwe yaito kuma700. Zvingaiti nezviri for the time being ingopostwa munhu akungopostwa mapictures but we don't know zvinogona kuitika pamberi. Angakwanisa kuposta kana kuti hate inonzi chispeech kana chii kana isiri hate, kana munogona kutoona potopostwa pornography. Handi munoona kuti kana munhu ada kuedza kukurwisa anoita zvese zvese. Muti ko chairman wemavhenda uyo aita sei futi nyaya yemaruva, kuti ruva rinoreva kuti rudo.
naizvozvo tiri kuda kupa mapurisa edu maruva paHarare Central Police Station muchijoina mapurisa toda kuti vaite rudo haisi nyaya yekurwisana inyaya yerudo inyaya yekuti Harare Central Police Station iri kufanira kuita station inopromota peace. Saka pari zvino mukaona mapurisa vachirova tichiva maruva zviri kureva kuti zviri kuitika izvozvo zvasiyana nezvatiri kutarisira munyika medu. Panguva ino tiri kuti isusu mapurisa eZimbabwe ngavapromote runyararo, ngavarege kuita zvehondo. Harare Central Police Station ndiyo nzvimbo iri kukonzera kuti titambure, nokuti tarisai muone mapurisa vari kuuyavo vari kuda kuedza kuzama kukanganisa runyararo rwenyika. Nokudaro ndiri kudeedzera kuti mapurisa, nhamo yenyu inhamo yedu. Hatisi kuda kurwisana, tiri kuda kuti titaurirane nerudo. Ava vari kuratidza kuti vari kuuya chimhanya vatsiurei muope maruva, nokuti nguva ino inyaya yerudo. It's not about fighting, it's about promoting one another. Ndo nyaya tiri kutaura izvozvi. Hatisi kuita zvekuti tikave Subscribe to our YouTube channel ZimdiTv News and be the first to receive breaking news and stories making headlines. And also subscribe to our website ZimdiTvNews.com and never miss a story.